chatokwanisa kutora Coffin tongotora topwanya topisa nemoto. Hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe. Nyaya yaMadzibaba Nicholas Zakaria iya yakora muto manje. Right, haina kuzoperera paya pakuti havana kuzovigwa vari mucoffin, but coffin racho rapedza kupwanywa rakazopiswa. Ende imwe nyaya yakavhundutsa vanhu ndeyekuti vanhukadzi kana kuti madzimai vakange vasiri kubvumidzwa kusvika paguva pacho pavaivigirwa chaipo. Hanzi vakadzi vanofanira kugara vari uko. Zvakavhundutsa vanhu vakawanda, because inini ndakazvitaura ndikati vanhu vakawanda vaifungidzira kuti Madzibaba Nicholas Zakaria vanga vari munhu wekuchechi, but pakutobuda imwe yekuti vanga vari munhu wemuslim. Ameno vamwe vari kuti pamwe zvichidawo family ndo mavigiri inenge ichingoda kufanira kunge ichiita vanhu, but honestly speaking nyaya iyoyo yakavhundutsa veruzhinji. Vakatadza kuzvinzwisisa, because kutaura chokwadi amazimba kunzwisisa chaiko kunoti nonokei. But panapa ndine imwe nyaya iri kubuditswa nevamwe vanozviti Sekuru Temple svikiro reGuruve. Vari kutaura maurayirwe kana kuti mafiro akaita kana kuti chinhu chakakonzeresa kuti Madzibaba Nicholas Zakaria vafe. Ndo nyaya iri kutyisa izvezvi. Ndavhunduka because inini honestly ndenge ndisina kutombozvitarisira kuti ndo nyaya dzinozotanga kubuda, ende kuti dzizobuda mabudiro iwaya haisi nyaya yekuti iyi nyaya yevaitaura musi wazovigwa Madzibaba Nicholas Zakaria, but vakaitaura musi wakafa Madzibaba Nicholas Zakaria. Ende vanototaura kuti nyaya zhinji vanenge vachiona pagrazi ravo. I know kuti vanhu vazhinji havanyanyo zvibhilivha zvemagrazi enganga but vamwe vanobhilivha futi, because unoona kuti kune zvimwe zvinhu zvekuti ukasabhilivha but unozongoti at the end of the day chitendero chevanhu like izvozvo zvemavigiro akaitwa Madzibaba Nicholas Zakaria vamwe havazvibhilivhe, but vanhu havazongoti chitendero chavo ndo mamiriro azvinenge zvakaita. So panapa vari kuti vazukuru, ndichitarisa pagrazi rangu rechivanhu pamaererano naMadzibaba Nicholas Zakaria, zvinoratidza kuti Madzibaba Nicholas Zakaria vakaitirwa go back to sender mushure mekurwara kwemaband members musyndicate yezvemagitari. Kana muchiri kuyeuka kuti band raMacheso kune vanhu vakangorwara nekustroka zvisinganzwisisike, vana Lucky Mubiriki etc. Saka pane kuroyana kwakanga kuchiitika kumashure uku chete kuti maZimbabweans anokanganwa, uyezve zvinoratidza kuti Macheso akachengetwa naMwari nevadzimu vake, aisadiwa panyika zvamuchose. Saka zvinoratidza kuti Madzibaba Zakaria urombwa uyu vakautora munguva yekudrive matrucks. Vaive negudo raidrive truck ivo vanorova kumashows vachiridza magitari uku kubasa matruck richifamba gudo richitorova truck. Uyezve zvinoratidza kuti mushonga uyu vakanoutora kuMalawi kumusha kwavo. Saka pese apa Nicholas Zakaria anga ane urombwa unotyisa. Saka vanhu vakasangana nematambudziko mumhuri yavo paukama. Chero kwamacheso kubendi kwakanga kuri kuitika matambudziko, Madzibaba vakasanganisa mhiko dzavo. Saka vakaenderwa kun'anga nehama dzemunhu akakuvadzwa nemishonga yaMadzibaba, ndokubva vanoita inonzi go back to sender, ndiyo yauraya Nicholas Zakaria. Saka vazukuru ndinoti kuti muzive kuti Nicholas Zakaria anga ari muroyi mukuru. Hongu taiteerera music yake tichitamba nemufaro, asi muzvizive kuti Madzibaba akarumwa nechekuchera. Hapana muroyi. Vanhu vakakanganisirwa hama dzavo vakaendawo kun'anga kunodzorera kwazvabva go back to sender. Saka go back to sender yakaiswa kuna Madzibaba yakanga iri yechipikiri yekuroveresa gumbo nekurutsa ropa. Saka vazukuru ndati ndipajekese kuti tototenda Mwari nevadzimu kuti Macheso hapana chakamuwana, akakutwa rutatu muroyi wemhuri wazorora. Uyezve ndinovimba kuti maband members nevese vari kurasa njere vacharapanuka muroyi aenda. Nicholas Zakaria anga ari muroyi, chero nevavakidzani kuchitungwiza neveukama vachashamisika kuti ndazviziva sei. Pavachaona post yangu iyi ndiri n'anga vazukuru, ndinoona zvakavanzika. Izvezvi mhuri yeZimbabwe hapana ari kumbofunga zvese izvi. Vanhu vari kungoti akaroyiwa mota kwete vazukuru. Madzibaba vakatumirwa go back to sender yezvipikiri, vafa vanzwa pain
pasi petsoka senior lecture vakanga vakarema vazukuru vaitoda kusiya macheso ari muguva, but vadzimu naMwari vakaramba. Even macheso akaona post yangu zvichamunetsa kuti ndazviziva sei kuti mukuru vanga vakaromba zvemene. Mushonga wematracks unochinja kuita gudo, chero kumagitari mushonga uyu wanga uchishungurudza vazhinji. Ndozviziva kuti vazhinji vachapokana nazvo, asi mafamily members vachamira neni panhau iyi. Girazi rangu rechivanhu harinyepe, rinotipa nyaya sezvazviri vazukuru. Saka mukuru ava senior lecture vanga vakaromba zvisina kupokana. Then mishonga yavo yakatanga kukuvadza vanhu paukama nemumagitari, ndobva vadzoserwawo ndo zvasvitsa Madzibaba murufu nhasi. Vazukuru, kune vese vanda kuvhenekerwa, go back to sender etc. You know what, I'm not advertising on behalf of him, ndiri kuda kutarisa nyaya yavo iri kuenda mberi. So panozoendera mberi panapa kuti saka aiti akapotsa macheso oendera maband members kuti mberi kwazvo iparare. Anga ane utsinye senior lecture, ndiye akazvikanyira ega. Akadi kuroya vana vake pane kuroya maband members emuzukuru. Zita rangu ndinonzi Sekuru Tembo Svikiro reGuruve, mutongi gava avazoningirikinawo zvimwe zvava kutaura. So ndo nyaya iri kutaurwa panapa muri yeZimbabwe. Ini zvangu zviri kutondivhiringidza honestly speaking, but I don't know kuti nyaya yacho iyi ineka uchokwadi here kana kuti ineka kunyeba here, but vamwe vanoti wafa wanaka. Ina handizivi izvi nyaya dzane chekuita nemafamily members. If you are part of his family, maybe unokwanisa kungopupura because zvinoitika. Unoononzwa kuti zvishuwa munhu anga akabata-bata kana kuti anga asina, kana kuti vanhu vangotora off advantage yekuti vakangonzwa kuti munhu anobva kuMalawi chete vakutomutya kuti kusaidira unobva iro wangu ma1 ndokwainobikwa mishonga yacho. Unoziva zvinongoitika. Ende pane imwe nyaya futi iri kubuda, iri kunetsa, iri kutenderera, iri kupisa. Pari kunzi Madzibaba Zakaria vanga vasina vana. Iyo nyaya iyo yanga iri kutonetsa, itori mumastreets, chitori chinyowani chiri kutopisa izvezvi. Hanzi vanga vasina vana. Pane vanhu vanobuda vamwe vanzi vana vacho chichi zvikanzi aiwa vana ava vanga vari vana vemukadzi, ivo pachavo vanga vasina vana. Ndo imwe nyaya iri kutemesa musoro zvisingeti. Handisi kuziva kuti se ava vanozviti ana sekuru chakuti havasiri kuzozvionawo izvozvo, boza ari kuzoti aidi kuroya vana vake. Amen, toita kudzoka tagovhiringidzika, but it's up to them. Mamwe masecrets aya ndemhuri, but andione chakashata kana kuti munhu usina vana vemukadzi vanenge vatori vana vako because ndiwo unenge uchivachengeta uchita take care of them. And the funny part of it, vana vacho vari kushandisa masenemu amudhara wacho iye. Saka hatizonyanyonzwisisa formation yacho, but ndo nyaya yaMadzibaba Zakaria zviri kutaurika, marumazi zviri kutenderera mastreets. Isusu tova tangotaura nezva. It's like I'm sorry, ndozati kuna vamwe vanhu kasika kuofendeka nenyaya pari kutaurwa nyaya, mumwe anopinda nemumwe obva ofendeka zvikudaro. Nyaya isi tongotaurawo sezvadziri. Maonero atinoita ngodzi maudzirwo nematauriro adziri kungoitwa mastreets. Isusu tinongotaura, tinongoya tongoti dyo. Ndinoona vamwe vanoti aiwa you must respect people, you must respect others. Pamwe pacho hazvinide kutaura nyaya yakunide umbonzi kurespecta. Iguwa kaira handiti muda unzwa makuhwa, muda unzwa nyaya dzirimo mustreet. Saka panotaurwa, panonyewa munhu kana kuti panotaurwa nyaya, hatingambonyeye munhu tichitaura tichitenderedza kana kunyenyeredza kana kuti because havanozoda so tinongotaura nyaya dyo sizvazviri. Sekutaura kwandambozviita, Coffin rakapiswa paguva pairambidzwa kusvika vanhu, ndo bherewa yaMadzibaba mafambiro azvakaita. Ende kune n'anga iri kubuda ichiti zvoni vakarohwa go back to sender because vairoya vanhu nemaband members ekwamacheso. Saka runzi macheso akaponeswa naMwari nevadzimu vake, ndosaka zvisina kuzosvika pakunomuwanawo. Ndo nyaya mamirira yakaita yaMadzibaba Zakaria. But muri yeZimbabwe ndisandarowa pasi, sandaenda zvangu. Kune bhazi remunhenzva rakatsva futi. Inini mabhazi emunhenzva anonikina Cape Town aya. Amen, munenzo zvinenge zvanyanya. But amen, sarai makaona kaklipa kacho aka kebhazi remunhenzva mozondiudzawo kuti munenge muchidzionawo sei nyaya dziri panapa. Tosangana mucomment section. Munhenzva iri kumashure kwako iri kubvira iyi. Munhenzva iri kubvira before West. Iri musprinda iri mberiyo. Vanhu vaburika zvinhu, hapana munhu asira mukati. But pangoita zvinhu zvavanhu zvakawanda. Munhenzva before West. Muriona iri kubvira. Vanhu vamwe vabvisa, vamwe zvirimo. Nhasi Sunday.
14 December. That's before West. Those are good. Mr. Dungo Pura, Kulian TV, Team VAT. Asivanu achishamsika. Kulian TV, aichatzika. Saka subscriber wozo laika. Nechawana jisapa na chichazusha. Everybody say Kulian, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Kulian, yeah. My updates are brilliant, yeah. Dio TV kaiktorira. Subscribe kuti zvizokufambira. I know pane zvimwe zvima information. No what chakupai full information. Ongokndeka notification bell. Tine maposti asitori paseo saka. Teku 2014 ndiyo chane. Uyai mu advertise masola pane. Everybody say Kulian, yeah. Information need